Enda kubusa rwapedza mire hama upo nazo amaye azvize naru ini hama upo nazo rere ndio kambotora rere ndakuona ndokatora iri ndotora mira zvapa mai banda iri simbi rangu aiwa ndechichingira mwana iwo aiwa Amore sipa. Ndiro pano amore sai. Aiwa, bibinera. Ende drambi. Depende ngakusiya story. Unomatisiya basha wati kunakata iwe ro maklap. Tupinde maklap, bibinera. Erangu. Ndi paduze unazorwa maxai. Sire maglass ese. Amana mune muchinototeerera apana maiza. Arura weza. Amuchitora mabhebhi ese nendibuda bamba neyo weza. Nderangu weza. Rambo itotora mabhebhi ese mfa neyo. Aiwa, zvazvisifemi. Aiwa, zvisife. Ayo, isa mako. Ukashandisha maratora aucha. Ngatoenda ngamba ngatoenda. Ngatiya bezvitenda ndese. Atisibi. Tosiya. Aiwa, matira kwa hako. Matira kwa pesa kwa hako. Usatwa pesa. Mira hivi. Hama upo nazo. Amaye.